Aiwa, ndinotenda. Saka nhasi tiri kuti kuri kunzi mimi nhasi masangana nababa wenyu munoda kuodza mashoko ekuti chii? Ndatuka. Kana tomborova. Munenge muchivatukirei? Zvobowa. Aiwa zvobowa. Life yacho yatakararama tiri soka. Nobowa kana tomborova chaiko. Zvibakira. Mukadzi achakada kupinda kutombomurova hakuna zvekutamba. Dhedhe wenyu wainzi ani zita rawo nesenemu? Wainzi Charles Kandemire. Charles Kandemire. Saka makatraina boxing? Ndandotora boxing South. Sure. South Africa anoti atiri magaba yaya. Takatobhurwa mu South Africa sunapa. Baba mazivo magrazi akabva. Kana bajaba. Watoti ti rasta. Upaita hondo uya. Asindinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Uya vasikana kana muchinyengwa, bvunzai vakomana kuti vabereki vako vanobva vepi, uye uri mwana wapani. Musikana anofanira kubvunza mukomana wake, kwete ngoti ndatokuda. Musangoda vanhu vati vabvunza background yemhuri, isi takada tanzwa background yemhuri. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Kune vamwe vana mai vari kutadza kutaurira vana kuti iwe ndakaita nhumbu yako asi baba wako ndiwe kwakati. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1, tiri pano paTichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete nakatikomberedza. So mufaro wangu kudai kusangana nemi pano pachirongwa chedu chatinoita misi nenguva mwana anoda kuziva dzinza rake. Nhasi tambururuka takananga kumusha wechitungwiza ndokwatiri nhasi. So tinonyanya kukurudzira kuti patinoenda chirongwa chino soko ngarifambe, uye tinokutendai imi wanenge wachifambisa soko misi nenguva kuitira kuti hama dzedu dzinge dzichiwana rubatsiro pane zvawanenge wachida kubatsirika nazvo. Thank you very much, ndinokutendai. Nhasi mukatarisa panapa ndakagara namama wangu andinawo watoda kuti tinzwe nyaya yawo kuti yakamira sei. So chiregai tisanonoke tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Mama makadi? Tipe makadiwa. Tinofara yedu. So munonzi ani zita renyu tichitanga kupinda muchirongwa chedu? Ndinonzi Eneti Mataranyika. Alright, aiwa ndinotenda mama. So takanzwa muchitifonerawo mukati pane nyaya yeminge muchida kuti mubatsirike. So muchidimbo mungakwanise kuti tsanangudzira kuti zvakamira sei? Ndingati ndakakurira ndiri kumba kumusha kwamai wamama. Ndokwatakakurira tiri. Mama wakatiita tiri 3. Okay. Saka kubva wazororwa nomwe murume. Saka takazosara tichigara nani nasekuru nambuya. Kwaari kweza. Okay. Mubhuku rekwamutanda. Mubhuku rekwamutanda. Saka takakura tichichengetwa nambuya nasekuru. Izvo svika namabhethi taiona takatorwa nani nambuya nasekuru ndowakatora mabhethi edu. Havatombozivi nemakore waitoita kuti bata ichi nzeve zviya zviya izvo kuti muzive chii makore. Mabhethi certificate takatotorwa nambuya nasekuru iwawo. Ndokatitoresa chi mabhethi certificate. Ora chii chakaitika imimi kuti muzokure muchichengetwa nambuya nasekuru? Ndingati ndaitomboabvunza mbuya achiti ko dhedhe wari kupi, zvikanzi dhedhe wenyu vanogara kuwedza, ndokwavanogara. Mama wakatombondogara ikoko kuwedza, but waive mukuru wemapurisa wepamashipisa.
Okay. Pamachipisa wakatombogara namama, saka wakagara namama saka mama wangu akuzogara kumusha kuwedza mama ndo pakazorora umwe mukadzi mundewere saka mundewere anga asingachadi kuti mama wadini. Alright, wo baba ndo pakazotora umwe mukadzi mundewere. Ndo akazotora umwe mukadzi mundewere saka mama ndo pakabva wadini wana mbuya akazona kuti munhu atorerwa umwe mukadzi ndokuchitorani mama wangu ndokuchigara nawo kupi kwari kweza. Saka mama ndobva azoonekwawo nemumwe murume isusu tabva tasachirerwa nani ndambuya nasekuru tanga tiri 3. Saka mukukura imomo tichingovhunzwa wana mbuya nasekuru kuti wana baba vari kupi aunozati anhu vakuru wekudhara vadi vaisada kutaura vaingotsika-tsika atikuchengetai panapa motoda kutobvunza baba wenyu namai wenyu tikupai chikafu. Saka ndo makuru atakadini atakakura tichiita iyaya. Saka mbuya ndo waingotitengera hembe wachitendesawo chikoro kuzodii kudii zvese nembuya wenasekuru wakadini wakatiitira izvozvo. Alright, ko mama varipi izvozvo? Wakafa. Mama wakashayika rini? Wakashayika last year. Okay, saka wesina mbuya nasekuru wacho wakafa futi. Wesina gogo nasekuru wakashayika? Alright, saka mukukura kwamaita imimi baba wakazombodzoka here wachikuona menge muri wangana menge muri 3? Mukukura imomo ndo tiri 3 umwe mukomana akazoshaya idriver mabhazi ndiye akamboda kuenda amina kuti muzotaura kukomana anonzwa runyere kupi akamboda kuenda kumbotsvagiriza so kuti aone kuti vanogara kupi dedi ndobva aunzwa nomwe munonzi vanogara kungeta 7 kubulawayo ndokwaanogara. Saka hanzi akasvika ikoko ndobva atomboda kunoka gedhi hanzi mukadzi yamundewere bva atanga kudini kumushaudha kumuti handidi kuona panapa ndokuurayisa nematsotsi saka anozomboenda kubva ipapo saka mukomana yaidriver mabhazi bva atoshayika akabva atofawo. Alright. Saka iwo baba muchikura kudaro havana kumbobvira wazombouyawo kumbotarisawo kuti rega ndimboende kundotarisa wana wangu? Kana havana kumbobvira wakauya havana kumbobvira kwaya but pane munhu akazotaura kuti wane hanzvadzi yainogara paGreen V3 saka paGreen V3 ipapo zita rekuti Enid randinaro rikunzi Esther rawo rarani rehanzvadzi yadhedhi iwawo kuti Enid. Saka ndiye akatozombonditi nini pane munhu akadai so aibva kumusha iyeyo taigara padhuze naye kanzi anonzi Enid Kandemiri anofanira kunge ari hanzvadzi yadhedhi yako chimeda umbonodini umbondovaone. Saka ndobva ndazoenda ikoko kupi kuGreen V3 ikoko bva ndasvika bva ndavaona achingondiona so kati fisi yako yakafana nehanzvadzi yangu ndiwani. Wachingondiona so chikanzi vandati ndatodirector chichi tete ndobva watanga kuchema ndobva watanga kuti ndimboti wakati dhedhi wako vari kupi vari kubulawayo kungeta 7 bva watondipa piki yawo nechiere vachiti mozoenda. Saka ndobva ndazodzoka kuno kuti aigara kuUNIT M ndazodzoka kuno kundobva sisi wangu waigara kuB ndobva wangoti handitoshandira kuAngola ndokotaenda kubva ndashandira kuAngola ndokotachishandira. Saka tizodzoka bva ndadzokera ikoko bva ndazonzi tete wasipa wakafa. Alright. Dhedhi wenyu wainzi ani zita rawo nesenema? Wainzi Charles Kandemiri. Charles Kandemiri. Alright. Saka imimi senema yamataura ndekwana-sekuru? Kwamama. Kumusha kwamama. Alright. Saka dhedhi wenyu Charles Kandemiri ava wenge vasina here dzimwe hanzvadzi maingoziva iyo chete yamakaona iwo tete wenyu? Kuno mwainzi aigara kumabvuku koziva mwainzi aigara kwarusape kwasvosve hatanyazoziva tete ndiwaitombonisanaangurira iwo wakafa wacho iwawawo. Iwo futi tete wakatotara kuti anzani Chiwenga dhedhi waChiwenga namai wadhedhi wawo iyi hanzvadzi iyi ndisekuru vice president. Ndisekuru nemuzukuru? Sekuru nemuzukuru. Alright. Vice president namai wadhedhi wangu gogo. Alright. Aiwa ndinotenda. Saka hamuna kuzombonzwa imimi kuti dhedhi wenyu wa Charles Kandemiri
Kumusha kwa wanzi waibva kupi iwo kwao kumusha chaiko chaiko? Chasikandemiri. Wainzi vaibva kuwedza kwaGoto. Okay. Padhuze nechikoro. Chinzi mukoma wavo 3 wakoma wavo vaitomboticha ndo vaitova headmaster paGoto ipapo. Mukoma wavo. Isaiah Kandemiri asanzwa runzi wakashaika. Okay. Makambonzwa here kuti dhedhi wenyu wakamboitawo futi imwe mhuri yekuti pane kana vamwe vana vamunoziva baba wenyu makambonzwa kuti kwakazoberwa mwe mwana ainzi Ningi, mwe mwana ainzi Ningi, makambozvinzwa izvozvo? Ndimukadzi ndakanzwa kuti wana wasa wakaita hanzi wakashaika. Okay. Wangosara nemuhwani musoja. Anonzi ani zita rake? Ndimuzive. Okay. Alright. Ndinotenda. Saka imimi chii chiri kunyanya kukudyai mwoyo kuti mukwanise kunge muchitsvaga dhedhi wenyu? Chinhu chonyanya kundinetsa ndechekuti dhedhi mama wakatombogara kumusha kwadhedhi ende zvikunzi dhedhi wakatombobvisa futi matsvakira inonzi matsvakira ikuna zvisine masungiro wakatomboendesa futi kupi kwamataranyika. Saka zvikunzi dhedhi wakati ndanga ndisingazivi kuti kumusha kwamama kwako kumusha kwana mama warombo handaifunga kuti wapfumbi. Saka ndizvo wakanyanya kuti ndakusiyani mama izvozvo futi handizivi kutaura kwewanhu. Alright. Aitanzi ndaiti kumba kwa mama warombo ndiani? Waitukana mama nani nadhedhi. Okay. Chindaifunga kuti muri wapfumi muri warombo. Okay. Hanzi wakatonyora zibepa rakadai so iwo dhedhi wacho. Mama wakatorwa nehanzvadzi yavo vangobudisa pepa ranga wakanyora iwo dhedhi. Chindaisaziva kuti muri warombo. Okay. Alright. Tinonzwa vanhu vachitaura kuti ukasaziva dzinza rako sometimes pane mamwe matambudziko aunosangana nawo anogona kukuwira. Imimi pane zviri kuitika here kwamuri kana kuti kungodawo kungoti muzive kuti dzinza renyu riri kupi? Nditongorota iwo tete wacho kwandaenda kuGlenville ndokugara ndichivaona kuchivarota kana iwo dhedhi wavo ndaitombovarota ndatomborota wafa. Wachinzi washaika. Last year. Okay. Vadaudza munini wamama wangu ndikati ndosandarota kanzi aiwope. Aiwope. Inobva zvangodinetsawo. Pazine zvichingoitika mukati meupenyu inongo nezvekuti munhu unotongoona kutoti harisiro zuva rawakazvarwa ava nambuya nasekuru vakaita kufungidzira ndikushandisa chisenemekwane kwanasekuru nambuya. Okay. Alright. Aiwa ndinotenda. Mati wainzi Charles Kandimire. Okay. Wachibva kuwedza kwaGoto. Hanzi paGoto. Okay. Alright. Saka hanzi nagogo wachikutsanangudzirai panhoroondo iyoyo waiti hanzi baba panguva iyoyo yawakadanana namama raiva gore ripi uye baba hanzi waita basa rei? Dhedhi waitonzi vaitove mukuru wemapurisa kudhara. Hanzi vaitove mukuru wepamachipisa. Okay. Mama wakatombogara ipapo kwamachipisa kwacho mukati memeo. Okay. Alright. Hanzi igore ripi iroro? Handizivi. Ndizvoti. Imi makaberekwa gore ripi? Iwo havatombozivi kuti mbuya waifungidzira wakati batai maoko dai so kuvati. Okay. Havatombozivi kuti ndiripa vaingoti aziva zvekuti batai nzeve kudai tiri kukura. Saka zvainzi ukanzi batai nzeve kudai so unozoziva sei makore ako mai? Hanzi vaibva vafungidzira kuti hai makore akati. Ko katadza kubata osaka munhu unogona kutadza kubata here nzi. Zvaitika kare futi so. Alright. Saka kare kacho ipapo imimi pabakanzi batai nzeve wakabva wakuisa pamakore api? Mbuya waitwa hanzi 75 76 handinyasoziva. Alright. Saka izvozvizvi asara kwana mbuya kunani izvozvi bozi makakurira kwana mbuya? Kwapi yangu. Wamwisa wakapera kufa maini wangu wakatofa last March April manje apa. Kozi vandachauya kwamutare wavo ndo vamwasa wangosara. Novamwe vari anzi kui handinyasoziva maika manje. Vari munomhasa. Okay. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru. Saka so
tomboti mimi makarota mati makarota zvichinzi pamwe dhedhe wako washaya ka wachindishona fesi yawo wachitoendeswa makuwa watoshaika zvikatondinesa iwo tete wakashaika futi kuGlenview yawo ndaiti wawo last nemani mwezi ndakatoarota futi ndichotaura nawo wachindijengesera fesi ende zvese zvaingonzi tete wacho waidaiso tete wachindiudza zvadaiso ndozvendiri kuwanikwa ndichiita hanzi tete waiita sei panhoroondo yacho wairwa zvifaiti saka makatraina boxing ndandotora boxing south sure ndaitotambira bhora futi mamaitore asapaizi waitamba futi bhora ndaitobvotamba bhora ka zvenongofunga zvacho hazvisi zvechikadzi ngo zvechirume zvekazveka alright kurova akusotika autoditya saka makawanikwa here mane mhuri yakadi handine 3 ndinowana 3 okay alright saka murume haasi kurohwa here aiwa murume anodaro achiona nhamo mane boxeni kana aikoko kusouth ikoko ndoko masouth africa anoti atiri magamba takatobhurwako musouth africa sunapa vako magirazi angabva kana panjapa watoti tirasta upaita wondouya munotoenda kundomirirawo ndakasvika pasi vakadzi vakatombodaidza kujambanza kusikazi pane munhu ane tumanza chichaya chii asingandipi mari yangu saka vadaidza kadzi uyai kunoku pataenda bvangoti tigusvikazi maindotore okay aikuziwa here apendo kuziva wemusoja watakarowa pasi apa wemusoja watakarowa kusila asi apatone makore pasi apa angarowa mwana wangu musoja yeye saka vaauya vanarowa nemusoja vataenda ikoko kuti rigenga ndasvika ikokoko akumanaka vasoromba stichibaba daisi kujeri so ndadzi 6 years kujeri saka pana vanhu vakazodaisobhadha madzimari vamokamba muchibva mazoregererwa ndakazoregererwa saka zvinhu zvacho hazvikuiti hazvisi normal unotozvifunga baba ndaitei seka usautuko kwenguine hondo ikoko andoditya aiwa alright tinotenda saka izvozvi zvinasi mauya muchiti muri kutsvaga baba wenyu imimi Charles Kandimire ndo wamuri kuda saka mati kumusha kwako kwengu uri kuwedza ko pewengu wakuzogara pamakanzwa natete zvichinzi baba wenyu wakugara kuBulawayo kwengu uri kubasa kwakuri kubasa hanzi wakanga watenga imba ikoko handizoti kwachiramba uchiri polisi here iyoyo kati wangu wani rimwe basa handizivi hangu kungeita 7 okay alright saka pamakazodzokera pamba patete penge panani hapana umwe munhu enga aripo here ipapo pamba patete last year vandasvika paine maroja saka maroja aya achitoti nditovabvunza kuti ndakamboya ndichiona tete wangu aigara panapa zvakadaiso ndopazota wakafa ndopazoti saka mari yemaroja iri kutorwa nani zvikanzi dhedhe wari kutora iwawa dhedhe wapi iwo dhedhe wenyu tikutaura zvelast year zvikanzi ndiwo wari kutora mari because baba tete waitonditi imba iyi wakaita mwana 1 yanga iri roya mwana wavo Peter akashaika saka wachitonditi iwewe waita wauya mwana hanzvadzi yangu dawo kuti ugodini ugosara panapa ndikupe imba iyi waitombodaro tete saka hatikufungodza kuti pambozofamba kwakaita iyo tete wakazoshaya munhu wekupa saka handobva wadi wakanyusa dhedhe Charles Kandimire imba yacho kuGlenview okay saka imimi makamboenda here kana pane rimwe roja reipapo apo muchiti ndipeiwo nhamba dzemunhu ari kutora mari panapa
ndakambo wakati hanzi pane mwana wehanzvadzi yavo ndiyo inouya ichitora mari then yozovatumira. Okay. Alright. Asi pamba pa mimi muchiri kutopaziwa mukaenda nasi. Topaziya. Okay. Ndotopaziya. Alright. Mashopa yapeka. Tobva tadzika line 1 2 rechi 3. Ipapo. Okay. Saka amuonere mimi kuti nedzimwe dzenguva futi mukambo ndotangira futi ipapo kumbondo confirma kuti munyadze kunzwa chero pane maroja aripo kuti ndiani ari kutora mari panapa, zvakamira sei, kuti mukwanise kuwana information kana yekupiwa namba zvichida pamwe namba dzadhedhi wacho kana wachinge wachinzi variko dzinogona kuwanika rwendo rwedu rukaita nyore. Inini ndikaenda ndigaone ndakakutya kuti pamwe pane something zvoda kuitika nenyaya yemberi udina ndomaonera ndakaita ini. Okay. Alright. Okay. Aiwa, ndiri kukunzwa. Saka muri kuti mimi mapane pamataura mukati baba hawana kumboita manzwira makazviita, makanzi hawana kuzoita umwe mwana. Wainzi wana wakaita nemukadzi wakashaika wane mwana wa tete ndo waitotaura kudaro kuti mwana wavo wese wakapera kufa zvinoita Mwari asara wane mwana wani chete. Okay. Mwana wani uyu hawana kutaura zita rake? Hawana kutaura. Okay. Teta wainzi ani zita rawo? Enet Kandimire. Alright. Aiwa, ndinotenda. Saka nhasi tiri kuti kuri kunzi mimi nhasi masangana nababa wenyu munoda kuodza mashoko ekuti chii? Ndatuka. Atomborova. Munenge muchivatukirei? Zvobowa. Aiwa, zvobowa. Life yacho yatakararama tiri soka inobowa kana kutomborova chaiko. Bakira mukadzi achakada kupinda kutombomurova hakuna zvekutamba. Samutsvaga dhedhe kuti murove? Aiwa, wakati savisa. Wakati zvinorwadza wedu wese, zvinorwadza wekura wini pamwana singa mwana wachienda kumaholiday. Wachiti yasvika nguva yekuti waenda kumaholiday. Waiti wana baba wachienda kumaholiday. Wanga wakawanda muFebruary na mama. Wanga wasangani 14. Waitoti nguva yeholiday yasvika. Watoenda kumaholiday nanadhedhi wavo. Wachitotengerwa hembe wachidini. Mbuya ndiye waingosafa wachitengera hembe nasekuru. Wachitengera hembe wachitengesa kuchikoro, wachitengesa mombe wachitengesa kuchikoro. Mbuya nasekuru. Alright. Asi hazvina mhosva zviriko mukurarama. Ime munofanira kuvaregerera dhedhi wenyu kuri kunzi kana mukakwanisa kuvawana zviriko munongovaregerera. Handi kuti watsvaga kuziva kuti dhedhi wakakosha. Ndorova ini. Wabampama chaiko. Azvorwadza. Chinhu chakanakira chekunzi munhu amitisa nhumbu kubva paradzana. Hakuna kutoti mama wakambogara ikoko watoziva kuti ndine wana wakati une wana wakati ini zita rangu ndandakapurwa rakanzi Enet hanzvadzi yavo. Wakandipira zita ravo wasingadi kutichengeta. Wakatipira zita ratete wavo wasingadi kutichengeta. Kubva tichikura hanzi wakati takasvika takabva ikoko tine 3 months kumba kwadhedhi ikoko. Tine 3 months svika tikure zvatiri izvozvizvo. Yanga ari mukuru ndiani muri 3? Innocent yakashaika. Okay. Kubva kwauyani? Kubva kwaya inini kozoya mazita. Taurai nemazita. Innocent Enet Inos. Okay. Alright. Okay. Saka kubva muchikura maingochengetwa nagogo wenyu wavo zvese ndiwaiona nhamo? Ndiwaiona nhamo kuti tege bhutsu tisina bhutsu kuchikoro. Tichienda tisagare mangairari yamazipepa matukeji emangaya. Tichienda nawo kuchikoro. Wana wavo wakomana nevasikana vamwe ndichiti ndipo bhutsu katasa ndikuenda kuchikoro ndisina bhutsu. Chikanzi handidi. Mumwe mwana wamama mufuta aitomboya kuti kuholiday ikoko asikatombotipi kana kuti tashiya asingatombobvumuchira nini. Wana wamama wacho wazororwa mama kwakarorwa mama kwakaita wana 7 kwakarorwa ikoko. Wana wacho aitomboya kumaholiday utombotasana ndikuenda asina bhutsu chikoro ndipo kabhutsu autoda kutondituka mwana wamama chai. Okay. Alright. Saka pamakabva kuno kumuchenda kuAngola imimi mataura nyaya kuAngola menga mukuenda kubasa ere kana? Ndaenda kubasa. Okay. Mandoita basa rei kuAngola? Ikavhura mafree market ichitengesa. Okay. Tengesa matwari ya Demenza nema babysit. Mafato.
zvishinda zvewana zvazve matwari ya demesa machira pamatempo vanoti twari ya demesa alright nema babysit ndo mafato taiduka zvinhu zvishinda ndo zvataenda nazvo kuAngola. Alright. Saka pamakazobva kuAngola ndo pamakazoenda kuSouth Africa. Pandakabva kuAngola ndo patasvika kuno chitonzwa kuti uyu murungu aito pane mumwe murora wangu anoticha pai ndi headmaster pa Indus College. Murora wangu. Saka ndiye akati apane munhu anoda munhu webasa kuSouth. Ndo vatongomanya vato nditaenda tese. Na boss wacho ndiye ndinaye manje izvozvo. Alright. Saka muchadzokera here kuSouth manje. Tudzoka musi 23. Alright. Aiwa ndinotenda mama. Mambotaura here kuti baba wenyu Charles Kandimire wengi waine vanin'ina. Mati wengi wana vanin'ina. Iyo ndo anonzi ndonga last born kwakomana but kwa wasikana wainzi wangani wane Greenville nekumavhuku mazita musikumaziya handivazive. Asi mukoma wa headmaster ainzi Isaiah Kandimire. Koziva mufuti handisiwe ainzi raive iro yakupa ameno. Alright. Aiwa ndinotenda mama. So saka manje imimi tikakwanisa kuwana information imimi muri kudzokera kuSouth Africa panenge pakuitwa sei? Hatichingotaura pamafoni. Alright. Muchizoita gadziriro yekuzodzoka yenyu muchiwaona. Ndotoudza murungu toti chitondipai mazuva ndoda kudzokera kudini kuti ndindoonene zvakadaiso ndo upenyu kwawo ndingatadze ku Alright. Asi murungu wenyu ari kuiziya here nyaya iyi makambomuudza? Aiwa aiziwe. Alright. Murungu muchena chaichai? Aiwa mublack. Mublack. Wanogara kutsonzo. Katsonzo apa patsonzo apo. Alright. Aiwa ndinotenda mama. Saka so pane vanoda kukubatsirai panyaya iyi vanokwanisa kunge vachiziva mhuri yekwa Kandimire pafoni number tunoita sei vanokwanisa kukubatai panhamba dzipi? Namba dzangu amudziziwi nemusoro? Tinenge takushandisa namba dzekuSouth Africa here kana kuti dzemuno? Ndobva ndazo pai dzimwe mwanangu dzaBrain. Beri ndinouya nadzo. Aiwa tinozodzisa zvedu pascreen ipapo. Wanoda kukubatsirai wanenge vachiziva mhuri yekwa Charles Kandimire wenge vari mukuru wemapurisa pamachipisa. Ndo watiri kutaura nezvavo. Saka tinozokwanisa kudzisa namba idzodzo pascreen wanoda kukubatsiraiwo kuti munge muchiziva dzinza renyu. Zvinogara kungeta 7 kuBulawayo. Angeta 7 kuBulawayo. Saka makazvitarisa mama imimi tikuona chii chakakoshera kuti munhu anga achiziva dzinza rake? Zvinhu zvakatonaka izvi nekuti munhu chinenge chakunetsa unenge uchitoona kuti vana vari kutotsvira dai mai wedu waina baba nasekuru waina sekuru nani wachitoziva kuti ndiwo sekuru baba wamama ava. Zvinoita Simon ndakandogara kumusha kwagugu nasekuru ezvinhu zvavashaya havana kundiudza kuti dzinza riri vanhu vekudhara zvavanenge vachiita zvakashata ezvo zvakashayika havana kundiudza kuti dzinza rangu rakadai sei. Asi mama vangu pangu akurwara nekwawo waida kutombotaura so saka waive nekakutya manje. Zviri raiti kuti munhu uzive dzinza rako because mukukura so vana vanenge vada kuziva kuti sekuru avo ndo mai vamama ndo baba wamama ndo mai vadhedhi ndo mai vadhedhi wamudhara. Unenge wana kuchiti ndimai vemusango havana baba havana bereki ende vanhu ndo zvavanenge vachitawo futi even unoona futi mulife yacho imo macho metiri kuti ezvezi sekuru washayika mbuya washayika amai washayika ezvezvi hazvisiri zvekubatana zvaita vanhu kudhara zvacho zvekuti vanhu vaiwirirana. Ezvezvo vanhu vatove nekuti munhu ngaazive dzinza rake ndozvatope mazuva ano munhu ngaazive dzinza rake haakwanisi kutaurira zvako apa tinoona mapati nemanhamo zvinenge zvichiitika kuti vanhu vakutotaka gurupu kekuti uyu haasive dzinza rangu uyu haasive dzinza redu otozoona vafoma gurupu ravo ravafoma iri ndiyo wedzinza ripi asi ndakakurira mushama mataranyika apa wanditsaura nezvinochitika zvacho utoona kuti ndatsaurwa pane chimwe chikama apa zvakutoona kuti tiona zvekuita.
Aiwa ndinotenda mama. Aiwa, so thank you very much nekutibatawo. Zvichida Mwari anogona kupindirawo zvinhu zvedu zvikafamba zvakanaka. Iwo wemhuri yekwa Kandimire wanogona kukunzwai kuti tine mwana zvechokwadi atsutsumwa ari kuchema, ari kuda kuti anga achiziva dzinza rake. Tinogona kubatsirika kana Mwari vachinge vada, kana Mwari vachinge vapindira. Saka so tinokutendai mama nemashoko enyu. Right, mhuri yeZimbabwe ndonyaya tinayo nhasi. Ndofunga ndataura ndikati ndiri kuchitungwiza. Ndinawo mama vangu vari pano vari kutaura kuti ivo vari kutsvaga mhuri yekwa Charles Kandimire. Ndo wakanzwa kuti ndo wengwari baba vavo, kana kuti ndo wakanzwa kuti ndivo baba vavo Charles Kandimire, wengwari mukuru wemapurisa paMachipisa. Ndofunga Machipisa police station ndizvo mama. Machipisa police station ndo wengwari mukuru wemapurisa ipapo. Charles Kandimire ndo vari kutsvagwa namama vangu vandakagara navo pano. Wachibva vazonzwa kuti baba vakaenda kuBulawayo kungeta 7 ngeta 7 ndoko vakazowana imwe imba ikoko, wakatenga imwe imba ndoko wengu wakugara. Saka mhuri yeZimbabwe chikumbiro chedu ndechekuti kana muchiziva munhu anonzi Charles Kandimire kumusha kwawo kuhwedza kwaGoto uko, tine mwana wavo ari pano ari kuwatsvaga, ari kuda kuti anga achizivawo dzinza rake. So kuparadzana kwamai nababa hakukwanisawo kuti sisu vana tinge tichipindira, hatine nazvo. Chakakosha ndechekutiwo vabereki tirangarireiwo tiri vana venyu. Munofanira kuziva kuti kune mumwe mwana ari kuku, kune mumwe mwana ari kuku. Vana vokura vachizivawo dzinza ravo. Zvinozonetsa mangwana. Nhasi tine mwana ari pano wekwa Kandimire ari kutsvaga baba vake Charles Kandimire engari mukuru wemapurisa paMachipisa police station. Aiwa ndinotenda mama nehurukuro yese yataita. Ndinodaira kuti mhuri yeZimbabwe kana vachivaziva, kana ivo wekwa Kandimire vachikwanisa kunge vachiziva munhu ainzi Charles Kandimire engari mukuru wemapurisa akazoenda kundogara kuBulawayo kungeta 7, munogona kutibatsira kuti mwana anga achizivawo dzinza rake. So mune mashoko here mama ekugumisira tisati tabva zvedu pano? Ini ndanga ndichiti kana zviri kukona, kana waramba toite zvedenti DNA test. Watsangoramba wotuzoda pa DNA test variyo ndo arova kuda zvekutamba. Baba vangu vakatraina boxing vakatoza. Waramba that's but vanhu zvavanofunga vanomboramba iyi. Aiwa nenhoroondo yamataura varambi because vanenge vachiziva. Vakatonyora bepa, akatobvisa vanzi vakatobvisa mbudzi matsvakira ino zvese vakatobvisa Mai wenyu wainzi ani zita? Robina Mataranyika. Robina Mataranyika. Okay. Alright mama, aiwa tinotenda. So thank you very much. Tinovimba kuti mhuri yeZimbabwe vanogona kutibatsira kufambisa information kuti inyatse kusvika exactly patiri kuda chaipo kuti munge muchibatsirika muzivo dzinza renyu. Hazviti kuti fungai kuti zvinorwadza kuti shuwa ndakachengetwa kwambuya nasekuruka. Wakandichengeta but ndandisina need yekuti ndidini nditi ndakutsvaga baba vangu, but ndongochiona kuti ezvezvo mbuya nasekuru ashaika situation yadzakuitika mumurumu ndo zvinokutuma kuti beta utsvage dzinza rako nezvine zvaakuitika mumurumu nekuwana futi zvinondobata futi wana pamwe wamwana wamwana wakwanisi kutsvaga, wakwanisi kudini kuti ndakutsvaga mwana wangu. Vamwe pane zvanongotumira kupusha mweya china kuti achauya idini achauya ega. Alright. Aiwa tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. So kana muchinge muinazvo zvekutaura munogona kutitaurira, asi kana musisina zvenyu mashoko tondopendera chirongwa chedu. Ndisina zvekutaura. Chendoda kungoti nditaure ndechekuti nenguva yatiri nei munhu senge zvandakaita inini ndoziva kuti ndine vana vaendinawo, ndoziva kuti baba wake ndowakati baba wakati. Ndisati ndafana kudini kuudza vana vangu chokwadi kuti baba wako ndeava baba wako ndeava kuti ati mangwana ndisazodini tasamu ndakuneseka zvinezvi ndandisina need yekuti ndidini ndiite zvakadai. So pamberi pekuti ndiita kunge ndakushora vanhu vekuva Mataranyika, ini handisi kuwashora asi ndikuda kudini kugwara rekufamba naro kuti ndizive dzinza rangu. Handisi kwaMataranyika ini ndikwavani
ndikwa mai kwandakati kwandiri kumusha kwangu chaikushiko ndokuziya mama dai wakatiudza kuti ara takafamba na mama pai pamwe chete zvinhu zvakafamba izvo mama wafa hapana zvekuziya zvetichaita saka zvinoda kuti titaura kuti vanhu musatsindire vana kuti vasaziva vaberekwavo zviburisei pachena nyangwe dai ayaziva dzinza rake anogona ngokuchengeta ariko kwaakanga niko akabva handikanga nekwandakarwa kuti ndaona baba vangu kuti handichisina basa navanhu vekwamataranyika bhedha handina kuti ona baba vangu nedzinza ravo tauziya aiwa ndinotenda mama maita basa. So muri yeZimbabwe ndofunga muri kunzwa kutsanangura kuri kuita mama vari kutaura mashoko akanaka mufungi, mashoko ane uremu ane udzamu futi. Hanzi kana muchiziva kuti mwana uyu ana baba wake uyu ana baba wake ane baba wake, amai muchiri vapenyu garai mataura kuti iwe baba wako wanonzi ndiwe kwaningi, baba wako ndiwe kwaningi, baba wako ndiwe kwaningi, kuitira kuti kana muchinge mazofa kana kuti munhu azobva panyika pana hatirarami kweupenyu hwese. Pane nguva yatinozofawo tichisiya vana vanozotambura kuda kuziva dzinza ravo, hapasisina munhu ane information. Ndo mamwe machallenji atiri kusangana nawo chokwadi. Saka zvakakosha izvozvo kuti vabereki ngatiudzei vana vedu wana baba vavo. So thank you very much muri yeZimbabwe. Rega nitore mukana wekukutendai pachirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake chatinoita pano paTichCatch MTV. Kana iwewe uchitsvagawo hama yako, sununguka kunge uchifollowa chirongwa chino ichi, nekuti unogona kusangana nehama yako yauri kutsvaga. Uye zvakare kana uri kutsvaga hama yako makasunungukawo kuti bata pano panhamba dzinoti 0773 178 338 0773 178 338 kana kuti bata futi panhamba dzinoti 0774 145 202 0774 145 202. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisangane muchikamu chinotevera mazvita. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima enyika kwese kwese kwa muri zita. Ndinonzi DJ T1 atiri pano pa TichCatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Ndinokutendai, rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokudai, rambai muchititsigira mazvita.